Une vana vangari naye? Vatatu. Ko wechipiri? Wechipiri uyu ndakaita mwana wangu wechipiri. Ndaita kuti wechipiri. Nani? Na iye. Achikuya achitichi. Numbu paikasvika pa 3 months akabva achitiza. Akabva haana kutiza sachi, akabva ati ndakuenda kubasa. Kuenda kubasa kwaari ndanziya kubasa. Ndvaenda ndobva ndasara chigara kusiza mai ndokwataigara. Ndasara nchigara ikoko. Ndakaona kuti hapana chandikutumirwa kana chandikuita chandiri kuwana. Ndobva panga papera 3 months. Ndokuchifonera vabereki ndikati kunoku ndikuita sendikusafa kuna kana chinhu chiriko kunoku. Murume akabuda chiri ndikuenda kubasa. Aenda kubasa asi kana kutumira chinhu ndakufa nenzara. Vabereki nekudzimwa vakanditi uya kuno. Shuwa ndakasumuka ndakaenda futi kumba. Ko wechitatu wacho? Wechitatu ndanga ndiri kubakasa. Ndobva abva futi koko ndine nhumbu chiri diki ine 3 months futi. Aenda kuenda kubasa. Aenda kubasa. Haana futi chaakaita chaakatumira kana chinhu kana senti kana chii. Nokuona ndobva ndangosumuka ndiganapo ndikasumuka ndikati akuenda kumusha. Saka upenyu hwako wataura kuti maoperations naipapapa uyu haasipo nhasi unoti kumushedza mudare kuti tinzwe anokumirira kana tari pakukuparadza. Hasha TV, nyaya sezvadziri. Ane vana vangani? Vaviri. Vana vaviri. Wechitatu akashaya. Vatatu. Koyei wacho muridzi, iwe titaurire imba yenyu pamakanga muri kubereka vana venyu. Makanga muri kutaurirana kuti chine murume wako uyo nhasi akuramba kuuya kuzomira pamberi pako kuzotaura kuti uri mukadzi wake. Ngati mchidimu nyaya yazomutsa vabereki kuti varevere Pfuma inayo kuti murume akanditiza pandisiya ndega ndichigara kurosa nevana ndobva kese tinobva kusiko yakupera mafuta ekuzora akupera zvechese chaakatenga kubva atakura ndobva aita sendobva aenda ndobva ndangosarawo nevana tisina kana chinhu. Kubva ipapo nanhasi haana kana senti kana chicho kuti angafonera kuti atarume vana vake kana kuti atumiwo kana mari yekuchikoro zvayo kuti vana vaende kuchikoro hapana. Ndini tinotomira ndigani. Saka vabereki zvakavadzima. Pandikatiziwa ndokabva ndangosumuka nokuti ndanga ndisina kana chinhu kana chekubata bhozi munhu anga atakura zvinhu zvake. Saka iwe waitarisa kumuzviratsitsa. Haunhu wako iwe nekodzero yako yokuve munhu. Une pfungwa dzinofunga. Chakanaka unochiziva. Chakaipa unochiziva. Zvawakamuona wakaona kuti une upenyu naye. Ini kuona kuti kushaya. Chatarisira kugara zvakaita zvakanaka. Asi kugara kwachana zvakanaka hapana. Makarona gore ripi? 2013. Ndipo pamukarorana. Ndio pakutiza gore ripi? 2023 October. Makore mangani muchiti muri mumba mese? Ten years marriage. Zvino ko akazouya achiti aiwa mukadzi wangu kundishaya kwawanga uchindishaya ndakanga ndiri mujeri. Ndoti Murume wangu ndomuda. mubvunzo wangu wati apa uri kutana kuti akakutiza uri kurosa ndizvo saka ndikati ko kurosa ndiko kune makorokoza. Ko kana akadonherwa nevhu ari pasi pemigori ari kunocherwa makomba. Isusu munomu tatoti ariko
Zvikonzi zvoenda zvotsvaga zvomushaya. Unoti Aripo. une phone number yake? Munombotaura nese? Titauretiza. Saka unozoziva sei kuti phone number yake? Ndinoona kuti mapurisa anotaura nayo, mapurisa ndinoenda kubira nyaya yangu. Ndine yangu. Mapurisa aendapo? Achitate. Chitate. Unotaura nemurume ari kutaurwa here? Ndatotaura naye kuseri kunokupa namba. Aripo? Hanzi ndiri kwamutora shanga. Mupenyu. But akachinyeba ariko kurosa. Pamusoro emano, ndingati muchidimbu, inini akatotaura kuti nyanzi wekudari ikoko, akasikadari. Akupurwe munhu madareza ndikaona pana munhu anopurwa nekuti kudana, kutoona kana kuti chii kana kuti anoenda kudari. Zvazvisungisi. Ndinongoenda kana kuri kuenda ndinongoenda ndonoti moshandikwiziya ndobva ndaenda apana kwavanondiwana. Ndomashopani. Ngatiite mutawe isungati for challenge. Uyu anotilida kumutsvaga ndiye anoziva pane munhu wake. Vanozivana vanhu vanowanana. Hamusukunyie pepapo. Kana ipapo akanditiza, mupurisa ndakakwanisa kumuudza kuti apa uzinamba kumunhu watena umukadzi wainzi anogara naye. But ndizvo makuwa. Make sure mupurisa endopa akaenda kanota sei? Kanowanira mutende. Ndakaenda ndichibvunza kuti hauzinamba pakadai through information yemufoni. Make sure ipapo ndopa akanosvika akabatwa mupurisa wamama. Wakasvikoona ana mumukadzi? Pakabatwa nevakadzi vakawanda. Vakadzi vake? Hatira kuziva kuti ndivani because ndaitenge ndinaye. Zvakanaka. Saka paunzai ningirike judgment repe arore. List. Tinongoatacha pa LC4. Yada kutopedza kunyora. Saka ari zvinhu zvinodzichi zvana zvikapo. Properties. Property kana imumba ndindotenga. Ndipe mari. Chinhu chiri kuitika ndechekuti murume uyu mukadzi wake chaiye yaanomuda, asi asekuru vake vanogara nemurume uyu ndivo vasiri kuda chi? Yes, ndivo vasiri kuda mukadzi. Zvokuti kana pandamufonera achiti ndiri kumutora shanga, anditi mira ndange ndambobvunza kuti ndinzwe kuti zvinoita here ndokufonera mai mai. Tinenge tisinganyatsoziva kodzero dzedu. Nyaya iripo ndeyekuti toda kutsvaga mapurisa anoziva kodzero dzavo, woenda womuidentify wotora zita rake wosunga muya pano. Pamusoro nechinangashuwa ini ndakatomboenda nemuzukuru ndakanosvika akatinyembera akati ndoda kuenda kuHarare ndakamutaiwa ndini sekuru mwana wenyu ndatouya titaurirana. Akauya parosa tikapinda mumba tina mupurisa wenyu tikakurukura naye akatitaurira kuti zveshuwa ndinouya. Ndakati wouya kudare kwamambo samone wapiwa. Akazondifonera akati handiuye ikoko, handisvike ikoko ino dare renyu raita diki. Sekuru vachine vakatizowawo mukadzi kumusha kwarugaro. Rati munofana kuona vasunga. Iwo hatina kuti sunga vese here asekuru nomuzukuru. Manga manditi vanyore zita ravo pasamoni. Ndiravasina kuzokuya. Ndoda kuita uirake. Pamombe apa pari kuti 7 apa. Iyo imba yenyu muri kuti kuparara kwayo. Ndizvo? Iwe wakava Kwete. Uri kuti chi? Ndiri kumunda.
Ndiani mai vakura vanokwanisa kubetsera vana munyika yavo bepa iri harisiro musikana nderababa avo vari kuda pfuma yavo kuwasha uyo ane samoni rake uro rakandangana nemuromo wake. Iyi pfuma yataurwa panapa iyi atezvara vaisa listi iri vachitarisa kuti vaviri ava vachiri paimba imwe chete vari mumba havana kuisa chimiro ichi vachitarisa kuti vaviri ava vaparadza. Aiwa, hapana kuparadza. mapajekesakutizana it's valid. Saka chiitai namba dzemurume wacho iwewe ningiriki tezvara mukwasha wako unofanira kuti zvinhu zvinobatanidzwa kwete kuti ukasangana nayo vangotanga kuti iwe womurafura unenge uri kutomudzinga. Unofanira kudzidzawo kumubatawo zvakanaka kuti asvedere pedyo kuti agone kuchengeta nzadzi yako. Wandinozvinzwa iwewe hamusi kuenda kumakwikwi. Andinozvinzwa iva mukadziwo zvawataura kuti unomuda chenda unogara uri mukadzi wemunhu pese paunofamba unhu hwako uratidze kuti uri mukadzi wemunhu kunyange murume wako asiri kuya kwauri. Uri kuzvinzwa kwete kuenda kunoita makwikwi kurosawo. Iwewe enda unomumirira muromo wako. Kana atenga mbudzi chengeta mbudzi kana azotanga kuuya kumusha achasvika kuona uine huku dzako uine mbudzi dzako imba yenyu ichapisa muchagara zvakanaka. Kurosa kwacho ndakatokubva mama ndapategara vanhu pekulocha 1 2 ndogara pane varume vega vega ndandiri mukadzi ndiri 1 pagomba mufenzi musecurity ini 1 kadzi ndaiti mudzopinda bati ipapo saka ndikaona kuti nevarume ava murume wangu achauya kukanganisiwa nechi vanokukanganisa. Saka chienda otaura nemurume wako atsvagewo kastendi amufire pastendi yevabereki venyu. Atichotaura tese nemurume wake Akanditiza mukadzi. Anditi apa ndiwe uri kutaura kuti uri kumuda. Saka unofanira kuisawo maefforts. Geza nokuti ndakabereka nayo vana zvova ndatoitira vana. asiwo chenda unovaka musha wako asi musha iwoyo wati wewe uri kuda murume wako. Wazvinzwa munenge muri mese musha iwoyo uchabetserwawo uchipiwawo mazano yokuti uwane zvokuita kwete kunove fambi kuenda kwanzvimbo uko. Chekudya usiku chinooneka kwaedza uri kupanzvisa tuvana tiri kutiza vabereki uku kana kamitiswako kozoonekwa kakurutsa kari pamusha kakufamba mustreet. Enda unove munhukadzi kwaye anochengeta imba yake kuti murume wako kana akarasika achasiya vamwe vese avo achauya kwauri. Wazvinzwa? Acharapika.